Vakomana vekozwa vaya vachikomenta pamusoro pezviitiko zviri kuitika munyika yeZimbabwe, especially mubato the ruling party ZANU-PF kana mugovernment. Panapa vanouya vachitaura mashoko ematensions ari kuitika pamusoro pesuccession. Yatoziva kuti muna 2028 nyange tichiri kure zvayo, vakomana ve the regime vatotanga kutokambenera the 2028 kunyange zvazvo tichikuona kuti hatina kana more than 15 months kana kuti 18 months vakomana vava vapinda in power. Chamenda mashuka muda nyuko pana vanogwa subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda bahende kozonyora chiti a succession battle rages on. Kozwa intel unit is it that Ide is fighting to block general to succeed him. So they say he is weighing options to further divide the military, which he suspects is the force behind VP proposing General Zvanda a successor, yet it's a scheme to divide and rule. To mashukana kudaju kwa panapa na kumane kozo chiti aiwa isusu se intel unit panapa tukativirenga mashoko renyu kwa panapa na kumane kozo chiti aiwa ndo mafindings avari kuona kuti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari kuda kuzama to further divide the military. Panapa tiona kuti vakomana na General Zvanda vari kuda kupinziwa panhau dzesuccession, but pachida kuitwa divide and rule. We never know their plans. Mashoko ari kuda nyuka panapa na kumane kozo vachiuya vachiita kuti vanhu understand zviri kuitika aiwa mu the political space. Tudze mafundo enyu muri kunge pamusoro pechitiko ichi. Kana kune section yedu, subscribe or like and turn on the bell icon.